Inini nhau yangu inondidya mwoyo. Ndanetswa navamwene vangu. Havandide zvamu chose nevana vangu. Vanoti kana ndichibika chikafu, vanouya votanga kutaura zvakawanda-wanda. Apa ndakatarisa, ndikakorobha mumba vanouya voisa ndove yemombe mumba mangu. Handidavira hangu, changu kuchema nekunamata kuti Mwari avadzore ega iye. Vana vakavagusva, vanoti handidi kuguswa nezvikara. Ndinogara kuudza murume wangu kuti muri kuzviona here zvinoita mama. Anobva ati vasiye vakadaro, iwe chingonyarara chete. Vachanyara nemwana wavo. Murume wangu vanouya kuzomurova NeShamhu mubhedhurumu imomo takavata. Vachiti muka uende kumunda. Chinguri makabvira kuvatana mumba imomo hamugute nei. Murume wangu anongorohwa akanyarara. Ende anongoti siyana nazvo iwewe chingonyarara chete. Saka ndanga ndati ndibatsireiwo, imba yangu ndinoida. But nedzimwe nguva ndinombofunga kusiya imba ini. Ndiudzewo kuti pane chimuko here kana kuti hapana tikutoita zvekutungana kwembudzi. Because iye ndinomubvunzawo kuti unozviona sei. Anongoti iwe chingonyarara chete.